Azati ari Mwari waBhaari, asi ari iye Mwari wokumusorosoro wakatuma Ishe Kristu Jesu pano panyika, ari iye Mwari ari muna Kristu, naiye Kristu ari muna Mwari. Kana paine vanotenda kuna izvozvo, nyasha dzekudenga ngadziwedzere pamusoro penyu. Ndokwazai mose nemufaro uri muna Ishe wedu Kristu Jesu. Pane vaya vasina kusimba, pane vaya vakaneta, pane vaya vane mwoyo yakaputswa, Nyasha dzaMwari ngadzive pamusoro penyu kubva zvino nekusingapere-pere. Nokusimbisai nehozana yaMwari, nokusimbisai neshoko raMwari, kuti tarirai nguva yada kutoguma, nguva yakuda kutosvika, kuti imi muchasangana nemufaro, imi muchasangana nekubwinya kwaMwari, imi muchaona Mwari. Nguva yakusvika, nguva yakuswedera pedyo. Naizvozvo hama neshamwari, takuchifanirwa kuti tichisimba, tisunge zviuno zvedu sevarume, tinyengetere takatarisa kuchiedza chekumusoro kudenga, tinyengetere takatarisa kumabvazuva kumusorosoro. Mwari wedu, iye Mwari wedu uyu ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi. Hakuna mumwe akanamatwe kunze kwaMwari wedu uyu. Mwari waAbrahama naIsaka naJakobo. Hakuna mumwe Mwari unganamata, asi ndiye oga Mwari watinoziva, ndiye oga Mwari watinonamata. Kuna vanobata mishonga, kune vanoroya, kune vanoita upombwe, kune vanochonja, kune vanoita makuhwa chaiwo, kune vanoita nhema nekudzitenda, nevanodziteera, kune vose vanoita zvanopesana neshoko raMwari. Yanguva yekuti mutendeuke. Tarirai ushe wekudenga hunoswedera. Tarirai ushe wekudenga hunoswedera. Nyika ino yoenda kunoguma. Naizvozvo hama dzangu ndinokuudzai chinhu ichi. Dai matendeuka, tsvagai Jehovha achawanika, iye Mwari wedu uyu. Hakuna mumwe Mwari watiinaye kunze kwaMwari wedu uyeyu. Mwari wedu ngaanamatwe mazuva ose, usiku nesikati. Mwari wedu ngaanamatwe. Mwari akataura akati, ndini Jehovha Mwari. Marudzi ose achataura zita rangu, acharumbidza zita rangu, kubva pano paJerusarema, pano paIsraeri, kusvika kuvahedheni, vanhu vose namarudzi ose nendimi dzose vacharumbidza zita rangu Jehovha. Naizvozvo Mwari neuchenjeri hwake wakatipa Ishe, wakatipa rimwe zita rizati rapiwa mumwe munhu, wakapa Mwari zita rekuti Kristu. Naizvozvo wose anotenda kuna Kristu achava neupenyu husingaperi. Naizvozvo hama dzangu, yangu yekuti titende kuna Kristu wedu watakapiwa, tivimbe naKristu, timire naKristu wedu, tikudze Mwari muna iye, naiye akudzwe muna Mwari. Ishe wangu unotaura, unopupura nemuromo wake Jesu pamunamato wepaGetsemani, unoparidza, unonyengetera pamberi paMwari, achinyengetera pamberi paMwari, anozviteurira pamberi paMwari kuti Baba, Yakwana nguva iye yekuti mwanakomana akudzwe, kuti aive ave nekukudzwa kwaaiva nako nyika isati yavambwa. Naizvozvo Baba, ini zvandiri mamuri, nemiwo mugova mandiri, kuti ava vagovawo mandiri, vagovawo pedyo neni, pese pandiri naivo vagovapowo. Handinyengeterere nyika, handinamatirire nyika, asi ndonamatira vamakandipa vari munyika. Naizvozvo isu vaKristu hatinyengeterere nyika, hatinamatirire nyika kuti dai nyika yaregedza kuguma, asi tinonyengetera kuti dai ushe hwekudenga hwaswedera, nyika ino yaguma, dai yaguma, dai zvapera izvi, zvivharane izvi. Ndama zuva rakanyorwa rikatarwa, Mwari ndiye anoriziya. Nyika yakasikirwa moto, moto uri kupfuta. Izvezvi moto uri kupfuta, wamirira kuti umedze nyika pazuva iro. Zuva iroro rakanyorwa rikatarwa, zuva iroro rakamira izvezvi mudenga rakamira kuti rizadziswe chete. Nguva nemisi zviri kusvika, senguva yemisi yekufa kwemunhu nenguva nemisi yekuzvarwa kwemunhu pano panyika, ndo zvakaita nguva nemisi yekuguma kwenyika, ndo zvakaita nguva nemisi yekuuya kwaIshe. Ishe vachauya pano panyika, nyika ino ichaparadzwa. Muporofita anotaura achititarira, ndakatarira pamberi pake ndikaona zvikomo zvose zvichitiza pamberi pake, zvichideredzwa pamberi pake, ndikaona denga richiparadzwa, ndikaona nyeredzi dzichidzima, ndikaona zuva richidzima, nyeredzi dzichidonha, ndikaona ipapo hapana chakasara pamberi pake. Asi tarira, ndakaona denga idzva nenyika idzva panguva iyoyo. Ndozvatinoshuwira, denga idzva nenyika idzva kuti zvisvike. Kana zvasvika, tigokudza Mwari kuna izvozvo. Mukanamate zvipi zvamunganamate, mukatende kune zvipi zvamungatende, zvose izvozvo hazvikunde kunamata Mwari. Ingava doro, ingava mbanje, angava madrugs chaiwo, zvose izvozvo hazvive zvakakunda kunamata Mwari. Namahedheni chaiwo, namaantikristu chaiwo anonamata Satani, zvose izvozvo hazvikunde kunamata Mwari. NdaIshe wakatifira pano panyika kuti agadzire rudzi. Rudzi rwaakazvigadzirira ndo rudzi runotenda kwaari. Rudzi runotenda kwaari ndeiro rudzi runoteerera izwi rake nekutaura kwake. Rudzi risina madhauti pane zvinoparidzwa neshoko evhangeri. Kune avo vakatenda kune zvavakanzwa kwete zvavakaona. Vakatenda mwoyo yavo nekutariro yeupenyu husingapere. Netariro yeparadhiso yaBaba, netariro yeushe hwekumusoro kudenga. Saka isu tinonyengetera tichinamata tichiti, Baba vari kumusoro kudenga, ushe hwenyu ngauuye, ushe hwenyu ngausvike, kuti tiponeswe. Tarirai kune vaprofiti vazhinji, kune vanhu vazhinji vakaurawa vakarairwa shoko iri, varigere pasi pechigaro cheushe chaMwari, vakapiwa nguo chena, vakapfeka nguo chena. Magemenzi iwaya ndo akapiwa zvikanzi chimbopfekai nguo chena idzi chinguva chiduku duku ndichawanikwa ndichiita sekureva kwangu ndichaparadza nyika ndichatora vakaipa ndomuisa mumoto ndichatora nyika ndoisa mumoto naizvozvo ndichatsiva ropa renyu ropa renyu richatsiviwa mutsivi ndiye mwari wedu iye mwari wedu watinoparidza nezvake kuva pano tichiparidza ndiye mwari wedu Kuva pano tiri vapenyu saizvozvi ndiye Mwari wedu uyu. Hakuzi kungwara kwedu kana kuchenjera kwedu, nokuti pakati pedu hapana akangwara, pakati pedu hapana akachenjera. Nokuti dai paine akangwara kana akachenjera, dai akagadzira zuva, akaturika zuva mumhepo, dai akagadzira nyika, akaiturika mhepo. Zvino hapana akazviita izvozvo, hapana akazvigona izvozvo. Kugadzira munhu chaiko pakashaikwa akagona kugadzira munhu. Varungu vanoenda nemaexperiments avo vachitsvaga nekugadzirisa kuti toita sei tigadzire munhu wedu. Vakatadza kugadzira munhu, vanotora mbeu yemukadzi nembeu yemurume yavasina kugadzira ivo, asi vanotoitora kumukadzi vototora kumurume voisa mugirazi, vogadzira chimunhu mugirazi. Izvozvo chete ndozvavanogona kuratidza kuti havazati vari vamwari vanhu ava, havazati vari vanhu vekutenda ka vanhu ava. Nhume dzaSatani vanoita zvavanoda nekuti vane sirivhera nendarama, vanokuitirai zvamunoda imi pano panyika muchingoteedzera. Monzi kwane covid yatibaya nemajekiseni, mobva maenda munobayiwa ikoko nekuti vane mari, vane zvavanoda kukubayai mamuri. Vabva ikoko onzi hee tira kukubhustai, obva wadzoka obva wabhuswa, obva wanzi bhu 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 bhustwa. President osvika kutaura kuti huyai tikubhustei, huyai tikubhustei. Muchibayiwa zvakasiyana siyana, nyama dzenyu dzichisangana nezvakaipa, mwiri yenyu ichivhenganiswa nezvakaipa zvenyika ino. Kaini naAbhero Kaini paakauraya mukoma wake Abhero, ropa rake rakadeuka pasi. Mwari akataura kuti ndiri kunzwai ropa remukoma wako richipupura nekuchema kubva kuvhu. Waita sei? Mwari akati unondibvunza zvemukoma wangu ini ndinogara naye muumwe. Akapindura rafu taura naMwari. Asi ropa rakanga rapupura. Ndosemu ropa roche ramunotora iroro. Mobva maita ana mablood transfusion. Zvino kana paitwa blood transfusion iwe wane ropa raJohn Chimuti. Wane ropa raJohn Chimuti. Ropa raJohn Chimuti iroro iro. Ndopinda mauri rovhenganiswa nerako. Iwe naJohn Chimuti maropa rimwe chete. Apo Mwari akataura kuti aiwa kwete murume nemukadzi varoorana ndo nyama imwe chete ndo ropa rimwe chete. Zvino iwewe pana John Chimuti. Iwewe une ropa raJohn Chimuti, ini nemukadzi wangu uyu tenge tine ropa rimwe chete, wabva ta ropa raJohn Chimuti pakati pedu, tobva tazvara kamwana tichiti kamwana ndekedu, asi aiwa kamwana aka kanoriko ropa raJohn Chimuti. Mbozoshamisika kuti sei madhimoni achinetsa, seiko kuipa kwawanda panyika, seiko vanhu vakushaya rudo. Seiko zvakaipa zvakuwedzera? Seiko zvirwere zvizhinji zvakuwanda pano panyika? NdaJohn Chimuti wakaisa ropa rake mandiri, ndikurarama neropa raJohn Chimuti. Zvivi zvose zvaJohn zvimuti zviri mandiri. Daa zvivi zvinobata ropa zvinogara muropa. Zvakaipa zvose. Ropa ndo rinotaura nokupupura pamberi paMwari. Ropa iri ndo rinoreva nokutaura nokupupura pamberi paMwari. Saka uchiona vanopirisa vaya vanoita zvemishonga nokuromba vanoita zveropa panotodiwa ropa da ropa ndo rinopupura ropa ndo rine simba ropa ndo munhu ropa ndo dna ndo mune munhu muropa hanzi ndiri jehovha mwari wako ndinoona pakavanzika kusvika kuitsvo kureva kuti kuropa kusvika kuitsvo kuropa structure yedna yako iwewe iri muropa mwari anoiona iwe Paipa unonamata, hey Mwari wangu, Mwari wangu, Mwari wangu. Mwari anenge atoona ropa rako, anenge aona itsvo yako yese. Blood transfusion. Mobva manzi potai muchiuya gore negore muchiita mablood transfusion iwa. Gore negore tiri kukudai kuno kuti mutipe ropa. Mobva maenda muchimhanya kuti munopiwa orange nejuice. Kunopa ropa unopiwa mazowe iwewe. Vanofambira mazowe kunopa ropa vanopiwa mazowe nemaorenji fambira maorenji chaiwo varume hanzi haa zvakanaka ndezvekuti pakaitika accident hapashaikwe ropa unobhustwa opiwa ropa pakaitika operation pakashaika ropa tinokubhusta tokupa rimwe ropa hama dzangu kana yakwana nguva yekufa Mai mfundisi, kana yakwana nguva yekufa, zvanzi mfundisi vapera ropa, ada kuti mfundisi vapiwe rimwe ropa, siyai ndiende kana kuti pfugamai munyengetere kuti Mwari bhustai ropa iro renu, mupei mvura richanduke kuita ropa chete chete, ivai nekutenda. Ndizvo makutotya, munofanira kuva nekutenda. Kuti wangu murume haabhuswe nyangwe zvikaita sei nasei musabhuste ndinonyengetera pamberi pamwari ndava mwari ndiye akasika iri ropa angatadza kushandura mvura kuva ropa sei ko iye mwari akabata upenyu hwangu kana akaubata netambo angatadze neiko kuramba akaubata netambo kusvika ropa raimwe ragadzirwa rawedzera muviri mangu nhau dzekutenda zvinodzoka pakutenda Vamwe venyu makatadza kutenda mukanobhuswa covid makuda kufa mukati aiwa isu tinotya kufa mukanobhuswa. Satani anouya neuchenjeri, anouya nenzira yeuchenjeri, anouya nekukushikidzirai kuti muchafa mukasabaiwa munofa, mobva maenda monobaiwa. Mukasapa ropa munofa, mobva maenda munotorwa ropa. Riripi ropa riri? Parinogara munopaziva? Kwariri kuenda muri kukuziva? Asi munongoziva chimota cheropa kuti apo aya chimota cheropa, mosiya ropa ipapo mobva maenda. Saka sei imimi musingati n'anga dzikauya apa, n'anga dzoti tikuda ropa, mobva mati tine ropa, tipei maorenji, tipei ropa, mobva paropa renyu kun'anga. Sei musingatende kuna izvo? Munotenda kuna akapfeka bhachi rewhite, akapfeka bhachi rewhite, akapfeka tumagirazi, ari kutaura tuchirungu, blood transfusion, achikuvhairai nekunozerai netuchirungu, mobva mati aiwa zvino zvakanaka, ndapataura chirungu, ndapakapfekwa gemenzi rewhite, akapfeka gemenzi rachiremba, vakadzidza vanhu ava, mobva mavapa ropa renyu, vobva vaenda naro ropa renyu. Kwarunoenda hamukuzivi, zvarunonoitwa ikoko hamuzivi. Vakambomhanya neimwe ajenda yekuti hanzi uyai tikuchekei, uyai tikuchecheudzei. Vakaisa mari yakawanda zhinji, uyai tikuchecheudzei. Vakacheka vana zvikanda zvekumberi nevarume vakuru nevarume vakuru, vakaenda vakanochekwa zvikanda zvepamberi. Zvakaenda kupi zvikanda? Zviri kupi zvikanda? Oraiti wacheka, oraiti waenda nacho kupi? Wavari kundipa ini ndorochirasa ndega. Asi munongoenda imomo machekwa mosiya imomo mabuda muchidya maorange. Chekerwa maorange. Hanzi ndokuti muite smart smart. Vakatosati maadvert hanzi ngatipinde musmart yekucheka zvikanda. Zvichisara ikoko kuna Satan. Kupa ropa ndokunonzi kupa zvipiriso zvezvinonhuwira. paatari dzewakaipa kucheka zvikanda mosiya zvikanda ikoko kupa zvinonhuhwira paatari dzasatani mobva masiya ikoko ko kare mwari ainamatwa seiko kuna vanhu vainamata mwari vaiita seiko vaiuya negondohwe rakanaka risina chipomerwa robva rapiwa muprisita robva rachekwa robva raiswa pamusoro peatari ropisa pabva padeurwa ropa ropa robva ratorwa ropa iro roendwa naro muimba yemukati kuchenechene vanhu votonzi hanzi tanamata mwari kana pasina ropa mwari oti hamuna kunamata hamuna kuregererwa zvivi zvenyu zvino satani akati aiwa toita seiko kuti vanhu vanditinamate vachida vasingadi uye tivaise musmart mabva maita musmart mukasiya nyama dzenyu ikoko ndidzo idzo dzamakapa sezvinonhuwira ndochibayiro chenyu chamakapa kuna satani zvinyama zvenyu zvepamberi varume vese vakaenda vakasiya ikoko zvinyama zvavo vakaenda paatari dzasatani vakasiya zvinyama nezvikanda zvavo paatari dzasatani vakanamata antikristu vakapa ropa zvikatoita seiko kuti tizadzise chinamato ichi chaantikristu ngei tikupe titore ropa tikupei maorenji mukaenda mukanopa ropa ropa rikaenda mukanamata satani diablos antikristu zvino namwari wedu uyu isu takapiwa uchenjeri wekuona zvinhu izvi zvakavanzika izvi neuchenjeri mwari hwakatipa takuchikudzidzisai hama kuti aye wakavhurikai meso ushe hwekudenga hunoswedera Antikristu ari pakati pedu, ari kushanda mabasa ake izvi. Munoti Ishe zvaakataura kuti tarirai ndakuenda. Antikristu uri panyika, tarira watopa nyika. Asi hamusati mambomuona muroad achifamba antikristu akapfeka sutu netai. Uyo antikristu. Amumuona? Ari kupi? Saka ndeupiko? Mushaya kuziva kuti ndeupi. Kingdom yavo ine kakufunctiona kayo kainoita obva wanzi uya urombe iwewe waromba unoerekana pakunzi chokupa mari achoda ropa wanamata watonamata zuva rawakaenda pasi pemiti mitema zuva rawakaenda muimba yen'anga ukanamata ipapo wakanamata antikristu zuva rawakati murume wangu ari kutawisa ari kushusha ndakumudyisa Zuva iro riro wakaenda ukanonamata ndiKristu iwe. Zuva rawakati aiwa murungu wangu andipa mari shoma rega ndite ndimubira wakanamata ndiKristu iwe. Zuva rakati mukadzi wangu inini haachana haana kundinakira chaizvo chaizvo ashanduka zvaanga kaita pausikana hwake ndakuda kamwe kamukadzi kanyowani. Zuva rawakaita girlfriend iro wakanamata ndiKristu. Zuva rawakawedzera kanzi haana kuwedzera musha wakanamata andikristu. Zvino kana mose muchinamata andikristu, ndianiko achanamata Mwari wedu uyu? Namatai Mwari wedu uyu. Munofanira kuti mubve pane zvamakaita nguva ichiripo. Reururai zvamakatadzira Mwari, zvose izvi makazvitadzira Mwari. Asi panouya anozvibvunza achiti takatadzira Mwari nezvipiko? Isu tiri vatsvene hatina kubvira tatadza, asi tadze. Makatadzira Mwari imi. Kana musina kutadza madzibaba enyu akatadza. Makaenda pasi pemisasa mitema. Vakandobata mishonga ipapo vamwe vakateya mariva vakusvika ma100 years izvezvi. Vakusvika ma120 years vachingodururuka pano panyika. Ndaa vakanamata antikristu. Vakachinja mutemo waMwari nekuda kwaMwari. Katipinde mubhuku nguva dzichiripo. Yavhura basa tinoitora kuna Exodo. Ipapo hapana mavara makuru aripo ndomhanya nayo yakadaro. Zvino Mosesi akapindura. Panguva iyi Mosesi akatsvagwa naMwari. Mwari akati anunure vanhu vake. Mwari akati, ndiani ko wandingatume angaende kunotaura navanhu vangu, onoriritira vanhu vangu, ovatungamirira kubva munyika yeupombu, munyika yokupambwa, oenda kunyika iyo yakapromiswa naMwari, kuKenani. Mwari anozvitsvagira Mosesi. Mosesi aiva asingagone kutaura, aiva nechirimi Kutaura kwacho aiti kana otaura kuti apedza sentence aipedza kana awa chairo asati apedza sentence. Zvichiramba kubuda. Ndaakazvarwa akadaro akabarwa akadaro. Kana achida kuti ndipe girazi remvura iyi, mvura inosvika pakupera kuevaporate asati apedza kuti Hasha dzobva dzasumuka, munoziva vanokaka mani hasha, hasha dzobva dzasumuka obva asiyana nazvo zvemvura yacho. Mukomana avhanzi naMwari ndiye wandikuda kuti nditume, ndiye wandinoda iyeye. Saka pamwari anga akutaura zvikanzi zvino Mosesi akapindura akati, asika Mwari tarirai, havakatombonditendi mukandituma inini kana kuteerera inzwi rangu inini, nokuti vachati Jehovha haana kuzviratidza kwauri. Ndozvimwe chete neava vari kuteerera shoko izvezvi vachiti ah, mufundisi uyu ari kungowawata, ari kungowawata, ari kungotaura zvekupera nekuguma kwenyika. Watumwa naniko? Mwari wazviratidza here kwaari? Ari kupi ko Mwari wacho? Azviratidza kwaari, ngaatiratidze kuti zviro kwazvo aratidzwa naMwari, uye Mwari azviratidza kwaari. Evhangeri yavakatoitenda kana vasina kuona chiratidzo, vada kutoona chiratidzo voramba vakabatirira pane tsika dzamadzibaba avo dzekupira mudzimu namashavi nekuisa fodya pasi, voregedza kuteerera evhangeri kuparidzwa pano namufundisi. Oti aiwa kwete, madzibaba edu haana kuparidza achidaro, seiyo achiparidza achidaro. Chechi dzamadzibaba edu hadzina kuparidza dzichidaro, sei chechi yedu Jerusarema idzva ichiparidza ichidaro? Saka Mwari ngaazviratidze kuti atione zveshuwa kuti aiwa zvirokwazvo vakatumwa nepaJerusarema. Panoda kuona chimwe chiratidzo. Zvino Ishe wangu ataura kuti hapana chimwe chiratidzo chamuchaona kunze kwechiratidzo chakaitwa kare kare chamuprofita Jona, kuti Jona akamedzwa nehove akagara mudumbu rehove mazuva matatu, rechitatu akaburitswamo. Ndokuguma kwenyika. Mwanakomana wemunhu akatorwa akapinda mudumbu renyika, akabuda mudumbu renyika, akagadzwa ushe kudenga nepanyika yose, mabvi ose akagwadama pakati pake, akamunamata. Akati, gwayana raMwari ngarikudzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Naizvozvo gwayana iroro ndo rakatipa simba. Takabhabhatidzwa muzita regwayana iroro, takabhabhatidzwa muzita raKristu iroro, tikapiwa simba nezodzo pamusoro peshoko irori. Saka Mwari vakazviratidza, akaramba achizviratidza. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya pakereke. Hero jira iro kufuka kana kuwarira, asi ichakwana nguva evhangeri iyoyi paichabvunzwa pamusoro pako, uchati aiwa ndakainzwa asi handina kuitenda. Mwari oti aiwa kani ndakaituma ikaparidzwa navaparidzwa ndakatuma, asi yakaparidzwa navaparidzwa musingade imi, yakaparidzwa navaparidzwa munozvidza imi, mune venyu vaparidzwa munoda, asi kana vasirivo vatumwa nayo havangaiparidzi. Ndakuiparidza ndokunge watumwa. Kutumwa ndokunge Mwari wazviratidza pamusoro pako. Kuzviratidza pamusoro pako ndokunge iwe wakatenda kuti Jesu ndiye Ishe, obhabhatidzwa muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene. Ipapo tichanzi wamwana waMwari. Ipapo Mweya Mutsvene waMwari achauya pamusoro pako. Mweya Mutsvene waMwari achagara mauri. Naizvozvo Mwari naKristu Jesu vachawanikwa vachibata ushe pakati pemwoyo wako iwe nokusingaperi. Saka shoko yevhangeri tichizowana simba rekuipatsanura, tichizowana simba yekuiparidza. Ndo kunobva macredentials edu ikoko. Hatiende kuchikoro kunodzidza shoko iri. Nda shoko iri haridzidziswe nemabhuku iri, haridzidziswe nevarume vane ndebvu iyi, varume vane masutu, varume vanotaura chirungu vachinoza. Iyi evhangeri yakafirwa naKristu. Ishe haana kufa kuti tiende kuchikoro. Ishe wakafa kuti mumwe nemumwe anzwe shoko, arigamuchire, Mweya Mutsvene amutungamirire. Ivo vacho vakaenda kuzvikoro havana kana Mweya Mutsvene wacho. Mabasa emweya ari kupiko? Mabasa emweya anofanira kuoneka pamusoro pavanhu, asi vanokuputirai fodya vachivaputa fodya, vanosa fodya pamukova vachipinda muchechi, hanzi dzangu Mwari. Vakabva nekuchikoro, vakaenda nodzidza kuchikoro evhangeri uko amviki, ndo kwakapiwa madigiri avo kunzi aiyo akugona, wakuziva zvebhaibheri, chienda unodzidzisa vamwe kunyika, wamufundisi. Vanosiya vanhu vachipfeka mawivhi, vanopfeka mawivhi, vanopfeka matrauzi vachiita basa raMwari, vachitopinda muchechi chinzi vasiye vakadaro. Mukavaudza kuti zvamuri kuita hazviite, chechi inosara isina munhu, saka vasiye vakadaro tirambe takawanda. Vanoita kuda kwavanhu, havaite kuda kwaMwari. Ndazodzo yavo yakabva ku graduation pai paunonzi graduation pai pai ufanzi nechinhu napresident musoro da wa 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 bachelors iwewe wa doctor iwewe izvo zvezviya ndozodzo yavo iwewe ipapo ndopainopera ndokugumira ivo paya hazvina kana mweya mumazviri zvino zvamwari wedu uyu zvinotanga pamweya zvogoperera pamweya zvamwari wedu uyu hazvitange panyama zvichiperera pamweya zvinotangira pamweya zvogoperera pamweya Mosesi chaiye ndikandimhanye naMosesi ndimbokuratidzai chimwe chidimbu chezvamava musingazive zvakavanzika pamusoro paMosesi wedu uyu naMwari wedu uyu. Makuparidza nzou vakuparidza tunamboivhati Jehovha akati kwaari, chinyiko icho chiri muruoko rwako? Akati, Itsvimbo iyi, tsvimbo iyi. Mwari ari kubvunza Mosesi kuti chiiko chiri muruoko rwako, akati itsvimbo iyi, tsvimbo iyi yamunotora tinayo iyi. Hapana zvemishonga zviripo apa, tsvimbo iyi. Asi ndezvomweya zvaMwari zvinotangira kumweya zvichiperera kumweya. Tsvimbo iyi itsvimbo yezvomweya, tsvimbo yebasa raMwari iyi. Haisati iri tsvimbo yekuromba kana urombwa iyi. Mosesi chaiye ane tsvimbo asi munana twana munana ana baba anoti anozviti ana baba anopinda mukereke haana kana tsvimbo yake anonzi tsvimbo iyi ndeyake Tsvimbo iyi yanotozivikanwa kunzi tsvimbo yamfundisi Chamboko iyi. Ndikaisiya pandoisiya iyi, munhu wese anopinda Jerusarema anoiziva tsvimbo iyi, anotoziva kuti iyi tsvimbo iyi ndeyamfundisi Chamboko iyi. Nekudenga nebasa raMwari. Pese pandofamba nebasa raMwari ndine tsvimbo iyi. Vekudenga vanenge vachiziva kuti aiwa ka tine munhu wedu uyu ari apo ari kubata basa ari papo. Saizvozvo pandiri pano nhasi netsvimbo iyoyi Basa irori ratonyorwa nekudenga ratonyorwa kuti patobatwa basa uye panotobatwa basa. Naizvozvo chimuwedzerai shoko evhangeri adzidzise vamwe, vapei zvokudya zvomweya vagute. Tonza Mosesi itsvimbo iyi, tsvimbo iyi kuna zvakazarurwa yakanyorwa kuti tsvimbo. Zvikanzi naJohani, tarira ndakatarira ndikaona vanhu vazhinji zhinji pamberi pechigaro choushe ndikaona vamwe vakapfeka nguo chena vakabata tsvimbo ndiyo inonzi michindo vakabata tsvimbo muruoko rwavo ndikabvunza wandani naye kuti ko avo ndevapi ko avo zvikanzi unovaziva ndidzo hama dzako dziye dzakasuka nguo dzadzo muropa regwayana zvichireva kuti ndeavo vakatenda shoko vakafamba neshoko evhangeri yamwari muchationa tiri pamberi pechigaro choushe tiri vazhinji zhinji saka vaya vanoshora gemenzi kuti aiwa ka e magemenzi wati wati e magemenzi zvipiko iyi inguo yekunamatisa mwari iyi ine simba rainofamba nayo nguo iyoyi yakazodzwa ikanyengetererwa ikakumbirirwa namwari iyo inguwo iyi haizati ingori hembe chete saka maiona imi pauro kana ana peter pese pavaifamba nyange hengechefu yake yakasvika pakuva nesimba rekuti vakatora hengechefu yake vakamhanya naye kuzvipatara kunoporesa vanhu ndaa zvinhu zvose zvinotanga pamweya zvichiperera pamweya Kana Mwari aisa kubwinya pamusoro pako, Mosesi akaenda mugomo paakaita 40 days 40 nights achiita basa raMwari, akanopiwa mutemo waMwari, akauya akavhara chiso chake, ndachiedza chaMwari changa chanyanyisa kumeso kwake. Aiti akazarura vanhu vaitiza. ZvaMwari zvinotangira kumweya zvichiperera kumweya, hazvitangire panyama zvichiperera kumweya, hazvitangire kumweya zvichiperera panyama, asi zvinotangira kumweya zvichiperera ikoko kumweya. Tiri pakati. Jehovha avati kuna Mosesi, zvawati une tsvimbo maoko wako, kanda tsvimbo pasi. Mosesi akakanda tsvimbo yake pasi, ikashanduka ikava nyoka. Mosesi akaitiza tsvimbo yake. Iyi yangu nokura yakaita unobva ita python chaiyo. Unganzwa kutiza here pano taisa nyoka yakareba kudai. Munotiza, tiza tsvimbo yenyu. Mwari akati dzoka kuno, dzoka, haurumwe. Tambanudza ruoko rwako uisimudze, ibate nepakati uisimudze. Akanoibata nyoka akaisimudza, ikashanduka zvakare kuva tsvimbo yake. Zvino Jehovha akati kuna Mosesi, tambanudza ruoko rwako uibate parumhinda. Iye akatambanudza ruoko rwake akaibata, ikashanduka tsvimbo muruoko rwake, kuti vatende kuti ndini Jehovha Mwari wako wamadzibaba ako, Mwari waAbrahama naIsaka naJakobho. Wakazviratidza kwauri. Jehovha akati kwaari, isa ruoko rwako muchifuwa chako. Ichi chifuwa ichi, chifuwa ichi, isa ruoko rwako muchifuwa chako. Ichifuwa ichi. Akaisa ruoko muchifuwa, achiburisa ruoko, ruoko rwakabuda rwane maperembudzi, rwakaoma, ruri waiti sechando. Zvino vakati achiribvisa, wonei ruoko rwake rwawana maperembudzi, rwati mbembe sechando. Akati, ruoko rwako, isa ruoko rwako zvakare muchipfuwa chako. Akadzorera zvakare, iye akaisa ruoko rwake muchipfuwa chakezve. Zvino wakati achiribvisa muchipfuwa chake, wonei rashanduka zvakare ikaita senyama yake, rikadzokera pakuita zvaranga rakaita. NdiMwari wedu. Zvino kana vachiramba kutenda kana kuteerera inzwi rechiratidzo chokutanga, vachatenda inzwi rechiratidzo chechipiri. Zvino kana vachiramba kutenda zviratidzo zviviri izvi, kana kutenda kuizwi rako, uchere mvura murwizi uidurire pakaoma, ipapo mvura ichabva yashanduka, ipapo pakaoma ipapo ichashanduka kuita ropa. Zvino Mosesi akati kuna Jehovha, haiwa Jehovha, handizivi munhu unogona kutaura, handizi munhu unogona kutaura zvakanaka kunyange zuro kana kuzo kana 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 kana, kana zurorira kana kubva panguva yamakataura nomuranda wenyu, nokuti ndiri munhu uno muromo usingagoni nerurimi usingagoni kutaura zvakanaka. Jehovha akati kwaari, ndianiko wakaita muromo wako iwe? Ndiani akaita muromo wemunhu? NdiMwari. Ndianiko unoita vanhu mbeveve? NdiMwari. Ndianiko wakaita vanhu mbamatsi? NdiMwari. Ndianiko akaita vanhu vanoona? NdiMwari. Ndiani akaita vanhu mapofu pano panyika? NdiMwari. Saka mukaona vanhu vese vane mavara akasiyana siyana, mbeveve vasingatauri, vose vakaitwa naMwari nesimba raMwari. Ko handizini Jehovha here? Naizvozvo zvino chienda, ini ndichava muromo wako, ndikudzidzise zvaunofanira kutaura. Iye akati, Mosesi akaramba achiramba chete, tsika madziro achirambira Mwari. Iye akati, aiwa Ishe, tumai henyu wamunoda kutuma naye. Zvino kutsamwa kwaJehovha kwakamukira Mosesi, akati, ko Aroni mukoma wako muRevhi haazipo here? Ndinoziva kuti iye unogona kutaura kwazvo. Zvinotarira wotobuda kusongana naye, kana uchimuona uchafara mumwoyo make, utaure naye ugoisa mashoko mumuromo make. Ini ndichava mumuromo wako uye nomumuromo make, ndikudzidzisei zvamunofanira kuita. Iye uchataura navanhu panzvimbo yako, agova muromo wako, iwe uchava samwari wake kwaari. Zvino tora tsvimbo iyi muruoko rwako ugoita zviratidzo izvo. Zvireva kuti Mosesi nyangwe ainetsekana pakutaura, asi Mwari akaita kuti kana akutaura akataura shoko rimwe chete anenge akutaura sendimi, kuti akataura one word chete Aroni anobva aziva nhau dzacho dzese. Aroni obva ataura kuti Mwari ari kuti ari kutaura riburikidza kuna Mosesi. Mwari ati pano vanhu ngatibve pano tiende kugomo iro. Mwari akazviita izvozvo. Zvako zvokuti hanzi ndinokakama, ee ndinokakama, Mwari akati kukakama ikoko ndichaita kuti mashoko ako iwo anzwikwe chete naAroni wako, mukoma wako. Akataura sendimi mashoko achiti akataura one two mawedzi chete, akataura nhoroondo yese, Aroni obva azadzwa nemashoko aMwari mumwoyo make. Ndakana Mwari achitaura navanhu vake haataure nhoroondo. Mwari akataura navanhu vake anongotaura mabhii mavara mabhii mairi chete. Changoisa 1 2 mabhii iwayo anenge akataura nhoroondo yese yeupenyu hwemunhu. Saka tichiti mashoko mazhinji ngaabve kumusoro kudenga kuna imi Mwari, mashoko mashomanana ngaabve kwatiri isu vanhu. Nokuti edu isusu anga ane kuwanda pakutaura asi haana zvaanoreva kana kutaura. Asi mashoko aMwari rimwe chete shoko raMwari rinogara nekusingaperi. Tarira iwe zuva rakanzi zuva, iwe zuva ngakuve nechiedza. Mwari akataura bhiyo rokare kare. Zuva akamuka akabva kwaakanga ari ikoko, zuva akasumuka akagara akaturikwa mumhepo nokusingaperi nebhii rimwe chete raMwari. Saka minamato mizhinji zhinji yamunoita iya muchiita minamato sevaya hedheni yokuita minamato yakareba reba muchifungidzira kuti zvimwe inganzwikwa. Hakuziko kunamata Mwari iko. Mwari wedu haaziriye wemashoko mazhinji. Mashoko mazhinji ngaabve kudenga kuna Mwari. Mashoko mashomanana ngaabve pano. Kunamata munamato yakareba kudai so pamberi paMwari hakuziko kunamata kwazvokwadi. Kunamata kwazvokwadi kururama pamberi paMwari. Kutya Mwari nemurayiro yose yaakaisa, kuzviisa pasi pemurayiro yaMwari, kuzvininipisa, oratidza nemavara ese emweya mutsvene waMwari ave mauri, ipapo uchanzi anonamata pamberi paMwari. Nyange ukapfugama nemabvi ako aya, ukataura mabhii mairi matatu, anofanira kusvika kumusoro kudenga kuna Mwari. Kwete kuisa munamato yakareba kudai. Vanopedza 4 hours asati apedza kuti amen. 4 hours achingenga chete. Amen. Munhu anonamata munamato wekuvhara chechi nekuti vanhu vanosvika pakunakwa kurara vari vachivhara basa raMwari vanosvika pakubata kurohwa nehope. Ee Mwari wangu, ee Mwari, Mwari wangu zvadzo, ee Mwari wangu, Mwari wangu, Mwari wangu, Mwari wangu. 30 minutes vanhu vachivhara munamato. Ndokuti vamwe vanosvika pakurara kurohwa nehope vakarara so. Panoona mumwe achiti puu, muri busy kunamata makapfugama muri kana ati puu. Ndozvazvinoita. Munamato murefu refu hakuzati kuri kunamata ikoko. Namatai Mwari. Semuri kutaura nhau dzenyu kuna Mwari. Taiye unoziva zvamunoshaiwa musati mazvitaura nemuromo yenyu. Unoziva zvamunoda nezvamunokumbira nezvamunoshuwira musati mazvikumbira nemuromo yenyu iyi. Saka Mwari akati, aiwa ka kumbirai mweya mutsvene waMwari akunyengetererei kuna Mwari nekuti ndiye ane kugomera kunozikanwa nekunotendwa nekubvumwa naMwari pamberi penyu. Saka murevereri wedu pakunyengetera ndimweya mutsvene waMwari. Dhandiye anoziva kugomera nokunodiwa naMwari. Dha mashoko aanoisa kuna Mwari azati ari mashoko edu aya ekuwanda wanda. Anoisa mairi mabhii mairi matatu. Mabhii mairi matatu anosvika kuna Mwari, Mwari obva ati ndazvinzwa. Varopafadzei kana iri shamu ngaarohwe neshamu. Kana vakasungwa ngavasunungurwe. Kana vachirwara ngavaporeswe. Kana vakafa ngavamutswe. Obva watoona ah munhu anga achirwara atopora. Ah ko munhu anga achitambudzika atosunungurwa zvazvokwadi. Kuti nemubhadha bhadha kudai unamata kureba. Akuzati kuriko kunamata. Mwari wedu uyu muziyei chaizvo mumutye. Mwari wedu uyu kana matwe mazuva ose ngaakudzwe. Musaterere miri. Ah, Mwari ndichamunamata rimwe zuva inini inini terera miri. Wapedza 7 days uchienda kubasa rako asi one day rekusunday uchiende uendewo kuchechi unoishaya nguva yekuenda kuchechi unenge uri kubhawa kana kuti uri kubhora uchiona dynamos ichidyiwa ikoko uri mabhuza uko vamwe vanonga ari magirlfriend uko vanozorangarira Mwari kana vachinge parwariwa kana pachinge pada kuita problem basa parinozunguzwa nasatani ndo panoita problem ndo paanakakuva ei kuna Mwari ka dai ndambononamata Mwari dai muri vamwe matendeuka ushe wekudenga hunoswedera. Tendeukai mubatsire Mwari. Kana tichivhara naRuka, andi kuna Ruka 11. Changobata Ruka 11 netikorufu. 11 chaibata kubva pa 29 chidimbu chidiki diki 29 kusvika pa 32 mavara makuru ari ipapo chiratidzo chemuprofita Jona. Ndaa Mwari wedu uyu wakada nyika ukatida isu Zvaakatida isu akatipa mwanakomana wake akabva kumusoro kudenga akauya pano panyika. Mwanakomana akatifira akanogadzwa ushe kudenga napanyika yose. Ani nani anotenda kwaari achava noupenyu husingaperi. Naizvozvo hapana chimwe chiratidzo chamuchaona kunze kwechiratidzo ichochi. Chimwe chiratidzo chamuprofita Jona kuti Jona akamedzwa nehove mazuva matatu akamuka akabuda kubva mudumbu rehove akandosvipirwa pakaoma. Ndozvimwe chete nemwanakomana. Kuti mwanakomana akatifira akapinda mudumbu renyika akabudamo muzuva retatu akanogadzwa ushe kudenga napanyika. Ndo zvimwe chete chimwe chiratidzo ichocho chatinofanira kufamba nacho tine kutenda kuti hapana chimwe chiratidzo chingapfuure zviratidzo izvi. Kutenda kwako iwewe kana kuri kwakuda kuona zvamazuva ano munhu achichinja dombo kuita chingwa, ziva kuti kutenda kwako iwe kwakatofa. Kutenda kwako kana kuri kuda kwekuona munhu akafa achimutswa Kutenda kwako kwakatofa. Kudenga kwa, kwa, kudenga kwaMwari hakuzati kuri kwetype yakadaro. Type inoenda kudenga itype inotenda. Nezviratidzo izvo zviri zviviri zvakaitwa kuti chiratidzo chekutanga Jona akawedzwa nehove akabudamo. Ishe wakatifira mazuva matatu akamutswa kubva kwakafa akava dangwe kubva kwakafa. Naizvozvo izvo zviri zvichete ukazvitenda Uri vamwe vane kodzero yekupinda kuushe hwaMwari. Zvino kana uda kuona nemeso ako madoubting Thomas, denga kwaMwari hakuzati kuri kwakadaro. Tendai kuna Baba, mutendawo nekwamukuru. Mwoyo yenyu ngairegedze kumanikidzwa, mitsipa yenyu ngairegedze kuomarara. Tendai kushoko raMwari. 29 namba yoti zvino vazhinji vakati vachiunganira kwaari akatanga kuti rudzi urwu rudzi rwezvakaipa rudzi rwakaipa iyemi runotsvaka chimwe chiratidzo asi handingatombopiwe chimwe chiratidzo asi chiratidzo chajona chete ndo chamunopiwa kana John nokuti Jona sezvaakanga ari chiratidzo kuna vaNinivhi ndizvo zvichaitawo mwanakomana womunhu kurudzi irwo ruru iyemi mambokadzi wezasi uchasimuka pakutongwa navarume vorudzi urwu akavapa mhosva nokuti vakabva pamigumo yenyika kuzonzwa kuchenjera kwaSoromoni. Tarirai, mukuru kuna Soromoni ari pano. Varume veNinevha vakasimuka pakutongwa nerudzi urwu, vakarupa mhosva zvakare, nokuti vakatendeuka nokuparidza kwamuprofita Jona. Tarirai, mukuru kuna Jona uri pano. Makanzwa zvesabata kuti hapana anoshanda anoita mabasa mazhinji pasabata, asi mukuru wesabata ari pano nhasi, Ishe Kristu Jesu. Makanzwa zvomurayiro imi Mirayiro ine gumi makanzwa zvemurayiro ikakupiwa imi, asi makawanirwa mhosva pamusoro pazvo imi rudzimwe. Asi mukuru wemurayiro ari pano. Ishe wedu zvaari muna Mwari, Mwari zvaari muna Ishe wedu, tinosvika kuna Baba kubudikidza Mwanakomana. Mukuru kuna Solomoni ari pano, mukuru kuna Mosesi ari pano, mukuru kumurayiro ari pano. Saka ndezvipiko zvamungade kunze kwaiye uyu Mwari wedu uyu? Idai Mwari wedu ndiye anopa vanhu upenyu. Muprofita Jona wakafamba akaparidza taundi yese ikatendeuka. Shuviro yedu ndeyekuti anzwa shoko evhangeri uye atendeukewo. Taprofita Jona zvaakaparidza hazvina kuvharwa ipapo. Takasiirwa evhangeri iyi tikuparidzirei kuti nemiwo muponeswewo imi. Imi rudzi. Mufanira kuti mutendeukewo. Paridza kwedu neshungu dzedu ndedzekuti vanhu vaponeswe. Vanhu vave vabati veushe hwekumusoro kudenga. Kuti tigopinda tose paradhiso yababa tiri pamwe chete. Tigoimba mahozana aya tiri pamwe chete nababa. Tigobata ushe pamwe chete nababa vedu. Tigoona Mwari wedu achibva musoro kudenga achipinda mutemberi yake, tigopindawo mutemberi imomo tichinamata tichikudza Mwari. Zvibvunze mwoyo mako kuti pandiri apa ndichaonewo here Mwari pandiri apa? Ndichamuonawo here Mwari? Kwete nhasi, ndikutaura kana zvavharwa zvese izvi. Zvibvunze kuti ndichaonawo here Mwari ini? Vakawanda vanokwanisa kutaura nemuromo asi zvinokwanisiro zvacho zvinoita kuti uende kunomuona hauna. Pauri ipapa uzvibvunze kuti ndinokwanisa here kunoona ED pastate house apo? Haukwanisi. Ndazvikwanisiro zvacho hauna. Hauna unoziva mukuru, iwe hauzi mukuru, hapana kana zvevakuru zvaunoziva, kana zvekumusangano hapana chaunoziva. Saka unosvika sei ikoko? Ndozvimwe chetewo neushe hwekudenga. Ndakuona Mwari, asi zvinoita kuti uende kunoona Mwari hauna. Kutenda hauna, kutsungirira hauna. Kunzwa shoko chairo haudi. Kunamata Mwari haudi. Kunyengetera chaiko uri wega mumba mako haudi. Asi unofamba uchizwa dununu, ndichanoona Mwari inini, unoona Mwari. Zvikwanisiro zvacho hauna. Kutenda shoko hauna, kubhabhatidzwa patsva hauna. Uri kutera matekiti. I receive. I see your car in the vision. Uchitera zvina basa. Ushe kudenga uchiswedera. Iwe upenyu hwako uchienda kunoguma. Dai muri vamwe matendero. Reka ndivhare naRuka 12 22 kusvika 34 ichipera. Mavara makuru aripo. Baba vanoziva zvatinoshayiwa. 22 yobva yati zvino wakati kuvadzidzi vake, naizvozvo ndinoti kwamuri musafunganya pamusoro peupenyu hwenyu. Stress, kufunga, kugaya too much pakuti upenyu hwangu ini, kuti muchadyei, kana pamusoro pomuviri wenyu muchapfekei, nokuti upenyu hunopfuura zvokudya nomuviri unopfuura zvokupfeka. Fungai mukungu makungu kuti haadyari, haacheki, haende kumabasa, haana kana tsapi yaanoisa zvaanokohwa madura, asi Mwari anoapa zvokudya. Imi munokunda shiri pahukuru here? Ndianiko kwamuri ungawedzera kubiti chaicho 1 centimeter 1 inch rimwe zvaro 1 inch pakureba kwake nokufunga kwake? Ah, ini ndikufunga stress yandirebesa. Ndiani akabonga achiti ndine stress ende ndakufuma ndakareba nhasi 1 inch 1 millimeter chaiyo, inch yakatokura 1 millimeter chaiyo hakuna. Zvino kana imi musingagoni kuita chinhu chiduku seichocho, munofunganyireiko pamusoro pezvimwe izvi? Fungai kana maruva chaiwo, kumera kwawo haabati uye haaruki, haende kumabasa. Asi ndinoti kwamuri, kunyange mambo Soromoni chaiye chaiye nokubwinya kwake haana kubvira ambopfeka nokushonga seruva iri. Zvino kana Mwari achipfekedza saizvozvo uswa hwenyika huripo panyika nhasi, mangwana chaiyo chaiwo ohukandira moto, mahuswa obva atsva, haangakupfekedzei here nokupfuurisa imi nguo dzakanaka dzinogara nokusingaperi? Imi wokutenda kuduku, imi musatsvaka zvamuchadya nezvamuchanwa, musazvidza mwoyo yenyu, nokuti zvinhu izvozvo zvose zvinotsvakwa navahedheni, asi Baba venyu vanoziva kuti munoshayiwa izvozvo. Asi tsvakai ushe hwavo. Naizvozvo zvose muchazviwedzerwa. Musatya henyu, imi kapoka kaduku, nokuti Baba venyu vanofara nokukupai ushe. Tengesai zvamuinazvo, mupe zvipo, muzviitire zvikwama zvisingatombosakari, pfuma isingaperi kudenga, pasingasviki kana mbavha dzinopaza dzichipinda dzichiba, pasina chinoparadza zvifunhu zvinopinda zvichichochonya. Nokuti pane pfuma yenyu imi, ndo pane mwoyo yenyuwo. Tendeukai, ushe hwekudenga hunoswedera. Imi kapoka kaduku, imi vatendi munozikanwa naMwari kuti mutori kapoka kaduku. Da ushe hwekudenga hauzati wakawanda, ndiyo vashomanana vachapinda ushe hwekudenga, hausaza chanza chaMwari. Saka muri kapoka kaduku, zvamuri kapoka kaduku imi, ivai nekutenda, tsvagai ushe hwekudenga huchawanika, ndiko zvose zvichawedzerwa kwamuri. Musafunganya nekuita stress mwoyo wenyu nekuti hanzi ukaita stress hapana kana zvaunozvipa, hapana kana mumwe akambomuka akatiti ndarema nestress, asi munoutadzira mwoyo yenyu. Stress inokutadzirai mwoyo yenyu, mosvika marwara nezvirwere zvemwoyo, ana BP, zvirwere zvakasiyana siyana nekuda kwestress nekufunganya. Zvino Mwari anodzoka zvakare woti, munofunganyireko pamusoro pezvekupfeka kana zvekudya? Hamusi here kuti mweya iri mamuri yakakosha kudarika zvazvo zvamunotsvaga izvi? Mukaziva kuti mweya wemunhu wakakosha, kana wakakosha kuna Mwari, wakakosha. Mwari zvaanopa shiri zvekudya nezvekunwa, maruva chaiwo zvaanoshongedzwa zvakanaka, ko imimi mukatadza neiko kupiwa zvakanakisa kudarika izvi? Kupiwa nguo dzinogara nekusingaperi, kupiwa zvekudya zvinogara nekusingaperi, zvekudya zvazvokwadi, iyo shoko yevhangeri yaMwari. Mweya yenyu ichachengetwa naMwari. Mweya yenyu ngaiuye kuna Mwari. Tendeukirai kuna Mwari, mweya yenyu ichengetedzwe naMwari. Mugare makaiswa paruoko rwaMwari, ziso raMwari rigare riri pamusoro penyu. Ibvai pakutadzira Mwari. Izvezvi takuenda kumafestive. Ibvai pakutadzira Mwari mafestive, muchimwa doro nekuita zvisina maturo, nekuti hanzi taapa Christmas. Ye, ndo zuva rakazvarwa Ishe. Zuva rakazvarwa Ishe hapana anoriziya. Ende zuva rakazvarwa Ishe harina kana basa pamusoro pevanhu. Zuva rakufa kwaMwari ndo rine basa, nekuti nekufa kwake ndo pakazadziswa chirevo chake naMwari. Akagadzwa ushe kudenga napanyika yose. Saka munocelebretereiko kuzvarwa kwake, imi muchadza kucelebrata kufa kwake? Ndo mazuva anotarisana nePaseka, tichirangarira rufu rwaIshe, kuti Ishe wakati siya pano panyika, akagadzwa ushe kudenga napanyika. Tinge tichikudza Mwari panguva iyoyo, tichiimba mahozana nokusingaperi. Aiwa, ndokutendai hama dzangu vanovagara pashoko, vachinzwa shoko kubva pakutanga kwaro kusvika panguva ino. Mwari ngaave nemi, nyasha dzekudenga ngadzikuteverei. Ndinoti kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha, kubva zvino nokusingaperi-peri. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva Mweya pakereke. Amen.